Rufaro kwamuri. Rufaro kwamuri. Rufaro kwamuri. Ee, masikati anhasi ka ndinoda kuti tingosimbisana nemashoko mashomanana. Ndinoda kuti nditaure kuungano yose yaGabriel kuti harisi rose ganda rinoda mafuta anodhura kuti rinake. Siyai godo neutsinye muone kuti hazvirongeke here. Ha, imheni iyoyo ka baba Sibi, nyatsotsika nemo nemo. Apa handione paine need yekuti nditsanangure zvakanyanya ka, nekuti shoko iri riri pachena. Makatonakawo imi asikana, hamusi kushaya mafuta ka, muri kushaya peace of mind. Ndojamba ka ndoya kune vari mumarelationship. E, kana uri murelationship ka, ukangotanga kunzwa kuti haa mumwe wangu anenge asingachandide uyu, zvechokwadi hauchatodiwa. Wambonzwireiko kudaro? Sei wanzwa kudaro? Hareruya! Amen. Ndoya kune vamwe vanouya pasowe panapa kuzopupura nhema. E, mamwe matestimony amuri kuuya nawo pasowe panoka, haa ndiri kukuonai henyu, but madhiri anenge aitwa hawo kun'anga ndiri kukuzivai. Zvokwadi, kuda kutipa pressure kunge tisiri kunamata zvine simba ivo vachinoromba kun'anga. Right, ndoya panyaya iri serious. Vanhu mukuya kuzoshandirwa handiti ka? E, hongu ndobvuma madhola mukubvisa ka enetwork aya. Asi ka kutanga mazuva ari kuteera aya, kana usina kurejesta kuvhota handisi kuzokushandira. Uye vane hama dziri kunze kwenyika vaya vanokutumirai kuti ndivaitire minamatoka yekundiso, aiwa handichaiti kusvika vauya kuzorejesta. Nhasi handisi kutora nguva yenyu yakawanda ka, ndiri kuda kumhanyira kunoona baba Kuroko vasiri kunzwa mushe. Saka tichangoita zvemazuva ese ka, mari yekubatsira wese awirwa nedambudziko kamosimuka muchipa kuna baba Chikombera zvamanje manje.